chekutanga mhuri yeZimbabwe vadzoka tikuti the Undertaker is back. Gore rineri tichanzwirira ndikukutaurirai. Right, the situation iri panapa yakamira kadai so. Vanhu vava vekumbotitamba paya gore riya 2018 vekungoti tikepele close ndipatanosangana neumwe tichinorohwa chekumatsenganzungu. Right, ndisati ndarova ZANU-PF chibhagera muziso, ndisati ndaisumudza pasi nekuirovera pasi kuiti bwa. Kana uchingoripo unoziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, pasi nezvigananda, pasi nemeno zvese zviri kungoitwa ikoko. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nyaya iri panapa yakadai so the ZEC chairperson Priscilla Chigumba at Ward 17 Collation Center in Gutu East constituency. The commission is ready for tomorrow's by-election. Pana by-election amuchapuwa kuGutu uko, but iko zvinezvi vaChigumba vari kunzi vabudikira vaenda ikoko. Tiri kungoti vanhu vaya I don't know why kuti vasiri kungo declare ZANU-PF candidate as a winner, because it's now obvious thing. Asisiri zvinhu zvokuti tinoswera tichitenderera, but chinhu chikuti bohwa ndechekuti pari kuwestwa millions and millions of US dollars. Mari dzedzo panofanira kungotaura kunzi ningi weZANU-PF ndiwo changochiwina. Reasons are many, because uchangowina ikoko kuma by election, because there is no election to talk about in Zimbabwe. I don't know why vasiri kuneta nekuda kuningirina kupretenda about democracy. These people, they are pretending democracy every day. There is no democracy to talk about for now. So kuti vanongosvika ngonzi aiwa tiri kutoitawo election tikudi komanaga. Let's revisit kana mchinge vari serious kana panyaya dzedemocracy. Let's revisit nyaya yakaitika nanhikini dzekwashabangu. We have to revisit nyaya iyoyo. Totangira ipapo tombotanga tambodzoserana ma MP akarikolewa zvimwe zveya zvichipawo and then toza kuti tane democracy to talk about in Zimbabwe, because atingati imimi moti manzi mambobiridzira munhu ningirikini mamudzokorodza futi momubira zvishoma zvaasara nazvo zvacho, ngoti unoti makudo wamboisa wabira munhu zvichiri mumunda akohwa zvaakumba mosvika motanga kuti tora futi zvese hapana zvakuti munenge muchiita. Saka iko zvinezvi I don't know why. But inini ndakatarisa this is another, it's more like a looting opportunity, because I know these guys aprinda mapepa acho ndiani amaprinda nemari. It's something zokuti sema citizens tofanira kuti chizviziva ZEC inofanira kunge ichinyora pama social medias or anyway pavanokwanisa kucommunicate nema citizens. Ma citizens kwaitwa election yakadai so mari iripo yashandiswa mari yakadai so kwete kuda kumirira kuti isusu tizonovhunungura nyaya tizoenzwa nemakuwa. Aipa pameno tipa munopono se inini hangu hapani yaso ndibata bo. Ndosaka ndikugara ndangotaura kuti this is more like a looting opportunity. I don't know why vasinganete kupretenda this so called democracy and zeuti say vasiri kuneta. Asi ndakatarisa nyaya iyoyi iri kuitika ndeyekuti maZimbabweans achoka kuneta ndokwatoitika. Zimbabweans are tired, honestly speaking, fed up nenyaya idzodzi zokuti chinotozoitika chekuti vanhu vanotozotadzawo kushaya zvekuvaita vanhu ivava kana kushaya kuvaudza kuti aiwaka imimi munenge muri kushota shamu ingoita izvi zvenyu without telling us, because the more pavari kutaurira kuti saka apa tazogadzirira kutende kwakati is the more yekuti isusu vacho vanhu tiri kuwedzera kuurayiwa neBP, because tete tichiziva kuti the winner will be a ZANU-PF candidate and hakuna chekumbohwandisa pamusoro pazvo ipapo munhu yetu kutoziva kuti akawina, because ari kucontesta achitoziva kuti inini chandiri kutoita ndiri kutononanga kunopinda munhingirikini macho ndiri ndega. Ndo nyaya iri patoziva kuti inini ndiri kuenda kunovhiringidzana na ndega, kunocontesta against ndega handimukuzviona. Saka it's something chekuti imimi munokwanisa kunhingirikina ngogara mangoonesana nawo, but inini ndangokwanisa kungokuudzai kuti zvavhurwa zvatanga futi another looting opportunity yavhurika. But I don't know kuti imimi makatarisa nyaya iyi munoionawo sei, because inini ndingori munhu kuti ndingoda kuti gagaga tingotipirana guwa rinongoda faster tingogara mangoziva kuti vanhu vaya vakambotitamba paya vadzoka kunotirova imwe paper 2. Zoti MP ariko and the funny thing is that my MP acho these days are made of kusinera vanachada kucontest kana kuti chii kana kuti people are tired of wasting resources if at the end of the day, because there is no opposition ningirikini zvema structures achabangu zvacho. Kudhara madays advocate Nelson Chamisa vakomana ma MP vesa they used to come to us kuvakomana media team ona zvakadai so inini ndinichange campaign pakadai so that panenge pa campaign pachitwa sei tinenge tichipusha wakati ini ndiri
akapromisa ouya nemanufacture yake otaura inini sa MP wangu sa MP wenzvimbo ine ndichange zvinhu zvangu ndakamira ndakadai ndikapedza apa ndozodai zvichitoenda zvakadaro. But in these days hakuna kana ane basa nekumboya achitaura izvozvo. It's like amen. Maybe that's the kind of leadership that they wanted kuti alright sakachamisa anombomira zvaari kunikirikina vamurikola vameno vanozitese vamuoresa moyo vaonera dhiri kuti apa padhako apa. I don't know kuti now chicha vanga vari kuningira, but it's a topic for another day. Tichadzoka zvedu tionesana ipapo. For now rarai muchiziva kuti vanhu vaya vatanga vamwe vari kuti The Undertaker chichi, vamwe vari kuti musatipedzere nguva. I know maZimbabweans vanhu nokuti vanongogara vachingocomplaina futika, but yeah, my keyboard warriors, gangs that ever Zim, you know the rest of the story. Saka ndonyaya ndako ndingogara ndangokuzivisai imi mozoona yekutamba. Kune vana muSouth Africa vanoda registrera makampani vasina work permit kana kuti start permit. Bata Education Research anamukoma Owen vanokuregistera company okuvhurira FNB business account. Haisisiri nguva yekuti uswere uchinokumbira munhu account yake kuti uisirwe mari zvinhu zvekudhara zviya iwe uchiziva kuti une passport. Kana ungori nepassport bata Owen bate panhamba izvezvi uvhurirwe rako FNB business account wobva waregisterwa company. Unongoziva kuti maopportunities haazo kujump. So zvanhasi I think ndatopedza.